Wongondi keep over my prayers, I have my baby. And they open up the baby. It's the most battle of prison, the court. It went there, it went. Kuna matakoka kosh, kuna matakoka kosh, and number of rambits on the east. Kuna matakoka kosh, sir, it went to Mumbai, I'm my friends and the winner baby. And when you pay Kunamatozoti, Anzi, America Nakamun, and the award. And say, you are in the Katita Lakrinduzi and the Nimkazanuzia Jes. You are Motuendaku East, and the Motu and the Motuno died in the Zotipamunozo Pamopet for 5 days. I'm an Engaman. Why am I here? Ayo, Maya, you don't win the name Motanini Dripan. Is the Ace no Pen and Dripanap? Eh, I didn't mean Dripanap. Contribute to Yanio Dizom. Dripanap. And I just want to forget to go yopin. Don't you drip on the time to escape? $200 $200 It's okay, you need to report on that. Motor and ready. And there's a room where Bond and Algar and Jonah TV, Jonah series. And it bonded and often more than wave route and by on the Kupan and Morangoes. That brings my husband. Akuna Quista Wandruinda. What did you go? Akuna Quista Wandruinda. That brings you know what you wear when Murmunda got a name of Corey with Ugandi Tamba, you Ugandi colonize the brains and with. And soon this is our town. Pep tanga, wakoya niaka lose memory pamberi pangu. Pechi 2 ndikaenda kumushandika dzoka ndikaona wai wacha gamskano basa wakanyepo kuti musikano basa. Pechi 3 ndikakona wa ningiri watengerwa vhale. Pechi 4 ukandiunzira asina mazino ndikakubatai. Izvi zvindoenda maindoneta 5 days uri wega pano. Ndonyaya dzacho unoona kuti ndo zvakufunga izvozvo. My brain mira kubuda ndichikudza. Pano pamba andigari nemukadzi asingana mati. Kuchechi ndokwaurutozoenda. And kana uchida my friends kana uchida kuti imba yedu ite zvakanaka itoenda ku East munhu ndaende ku East andidi munonamata munoudzwa kufa kwakaita Jesu munoudzwa mirayiro 10 commandments everything zvese muchiudzwa izvezvi mutsa moto ende kuchechi and kuchechi ndokuri kuna and stombo dama this or my because maybe dzanharo kwets and it's all right. Sanaro. Udauto sananini panu pamba. Dinga gara ne muna singana mat. Thank you so much. $200 you want it. My brain. Udauta my den. My brain. No way. No way, my brain. Munu ukwenda ku church nas. Who means the end of the motor? Rungo gare mu. My brain. My brain. Chigwe. Ukwenda ku church. Don't go to the end of JJ. Naku is it at $200? Are you okay? Kuchi. Are you okay? Udaku saro chinyanga nyapana porofunga ndizeye madira ako. He? Chofunya nyuva varira tindiende kuchechwa chechi. Andichada kuenda kuchechwa ndichada kuenda chechi ndomanikidzwa. Ndomanikidzwa ndochechi. Ndomanikidzwa here? Haunyare murume mukuru kuti zvimakise papa zvikutobuda pachena kuti wongo wako kuti planya kuti ndinyanganye. Madatu sana mutsetam nema 3 sam pana. Nonsense. Hapana kuchechwa ndiri kwenje. Ere $200 andisikudzosa futi. Enda kuchechi andisikwenda kuti unotenga makapeti angu every time ndinechikudzi that brings ndipo mota ndinosingosiya zvinhu zvemukanda hey noroyesa mota yangu I was one experience wakabva kutora license manje nhasi saka ndinoenda sei kumusangano nemota kunopispenda naye 5 days enda wakajaidzwa iwe enda wakajaidzwa unondiudzira manje kuti ndinoenda kumusangano ndorega kana uri kuzonyanganya tiri kunyanganya tese pano tese tichanyanganya pano kana kune ari kuuya wangu wakaplana anotouya anondiona ndiri pano I'm here. This time I'm just going to say, hey, you know that matter. Can I matter? Can I get Jesu? I got American. You can only American. I got the Gwende. Rubbish. Ah, yeah.
azvadirwa madhaka. Ah, achitoregedza kuti uya hamupurwa uya unoita ngo unofemerwa. Ninoda kusuwa shabha tionaka mebrinzi atsika madziro. Une point. Une point. All right, mira. Kata wabwa, wadima idea kanaka. Good idea.